Tinokuchingamizai muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chamanga makamirira. Muchirongwa tinobura nhau dzinopisa, dzinofambirana nenguva, nhau dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana. Nhasi tatiregai titaure nevanobva muguta redu. Takanyanyonangana nenyaya yemvura, asi takatarisana neguta reHarare zvikuru sei, asi hazvireve kuti takanganwa mamwe maguta akatipoteredza. Dzimwe nguva zvimwe zvatiri kutaura pano zvinonofanana nekwenyu. Tiri kutarisa utano nenyaya yekushomeka kwemvura. Regai nditi nyanzvi dzedu dziri pano dzizvisume kwatiri kuti vabva kupi, vanobata sei. Ndotanga nemi baba. Ini ndinoitwa Michael Chideme, ndiri mutauriri mukuru weguta reHarare. Mufaro wedu kunge muri pano vachidemi. Tinotenda mai. Ini ndinoitwa Dr. Kudzai Masunda, ndiri kuutano mucity of Harare. Zvandinoita ndezvokutarisa kuti zvirwere zviri pai, zvinokonzerwa nei uye zvinokwanisa kuzvidzivirira nei. Ndizvozvo chaizvo. Asi regai ndibva ndatanga nachiremba ndisati ndaenda kuna vachidemi. Tinoziva kuti mvura upenyu. Mvura ikashayika haina chimwe chinhu, munoziva chinonetsera mvura, haina chimwe chamungashandise. Tikamboenda fanike nezvekubika bika kaizvi, tinoziva kuti mukashaya huni munogona kushandisa magetsi, mukashaya magetsi munogona kushandisa gasi, kana kushandisa ndove, kana kushandisa maguri. Asi kana iri mvura, hapana chinotsiva mvura. Tiri kuona vanhu vedu vari kunwa mvura isina kugezwa, mvura isina kushambidzwa. Zvingakonzerei, zvinoita sei izvozvo zvekunwa mvura isina kugezwa, isina kusukwa? Ndinotenda makazvionawo Mai Chisamba, nekuti zvinhu zviri kutotishungurudzawo zvatiri kuona zviri kuitika panhau yekushandiswa kwemvura muguta reHarare. Vanhu zveshuwa havasi kunwa mvura yakachena, vari kutaya mufuku vongonwa yakadaro. Izvozvo zvinogona kukonzera zvirwere zvakawanda chaizvo. Ndofunga gore rakapera muchiri kuyeuka kuti takaita dambudziko rechirwere chekorera chakatora mwedzi yakawanda, uyezve chikatozodeclarewa as an emergency nemukuru wenyika nekuti changa chakupararira zvisina kumira zvakanaka. Saka zvinhu zvezvimwe zvinogona kukonzereswa nekusashandisa mvura yakachena. Ndizvozvo ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi yedu. Asi pane zvimwe zvikamu zvatakaomboona nemuongororo netsvakiridza yatakaitawo, takaona vanhu kunge vasiri kubatikana nazvo. Vamwe vaitoita sekukonyodza kuti aiwa, kana pasina mvura yacho tiri kutonwa netsvina iyoyi, tirongotora iyo mvura iyoyi. Imi sachiremba mungadi kuti kudiko kuvanhu, nekuti vamwe havazive udzame hwezvatiri kukurukura pano. Ichokwadi Mai Chisamba. Ini zvandinowanzotaura patinoenda mumacommunities medu uyezve nepanhepfenyuro ndezvekuti utano hune zvinhu zvitatu zviripo. Kuti isu sehurumende, sekanzuro, tine zvatinokurudzirwa kuti tiite kuti vanhu vari munharaunda dzedu vange vari neutano hwakanaka. Asi uyezve vanhu vanogara mumadunhu ivava vane zvavanofanira kuitawo kuitira kuti utano hwavo hunge hwakanaka. Kozoti iye munhu pachake une zvako zvaunofanira kuitawo semunhu, kuti izvi ndo zvandinoita kuti utano hwangu inini nevandirogara nawo hunge hwakanaka. Pachirungu ndoyatinoti responsibility, kuti munhu ega ane yake personal responsibility, community rodunhu rine community responsibility, then kanzuro oro hurumende ine responsibility yayowo yekuita kuti utano hunge hwakanaka. Saka tinokurudzira kuti vanhu kana vari mudzimba vasakanganwe chinzvimbo chavo, responsibility yavo yekumake sure kuti zvavanodya nezvavanonwa zvinenge zvakachena. Mashoko makukuta ari kutaurwa nachiremba. Chiremba vari kutaura kuti ukazvishayira hanya iwewe, zvinochokwadi ungafunga kuti mumwe munhu anokuitira hanya ndiani. Hongu, nguva yakawanda tinenge tichitarisana kuti ava ndo vadai, ava ndo vadai. Asi tiri muchikamu chino vadiwa vatariri, ndinoda kuti mutibate zvakanaka. Nekuti vazhinji havatani kubva vasumudza foni kuti mungadai mabvunza kuti ningi sei zvakadai, mungadai madai. Inzwai chirongwa chatiri kukurukura kuti tiri kukurukura nezvei. Tinovimba kuti mucharamba muchitandadzana nesu. Ndakuya kwamuri baba Chideme, tinokuonai muchikurukura nyaya yemvura iyi. Yanetsa, yarwadza. Tingati kudini, nekuti vanhu vane matauriro akasiyana.
ukaenda pamasaisai unochishaya kuti nyaya yechokwadi ndeipi. Ukaenda pane zvakasiyana siyana, ukaenda muhurukuro dziri kuitwa mumabhazi nepapi, unoshaya kuti nyaya yechokwadi ndeipi. Asi isusu semuromo wevasina muromo, semaziso evamwe atinofanira kuti tione zvavasingaone, tagona kukudaidzai kuti tikurukure takamirira veruzhinji kuti zvoitwa sei, chii chiri kuitika chekunyatsonzwa, zvechokwadi ndezvipi vachideme. Hongu maita basa Mai Chisamba. Tiri mudambudziko guru maringe nekuwanikwa kwemvura. Kutaura kuno, madhamu anoti Seke neHarava akapwa. Izvo zvakaita kuti tivhare chiteshi chinochenesa mvura chePrince Edward. Icho chiri padyo nepabridge taakuenda kuSt Mary's kuchitungwisa. Hachichashandi, chatove nemwedzi yakati kuti. Chiteshi ichi changa chichigadzira mvura yanga ichienda kuchitungwiza, kuHatfield, kuSunningdale, kuMbare nedzimweni dzenguva ichiendeswa kunana Mabvukutavhara. Ndo yaizoendawo kunana Ruwa. Hakuchina mvura inobva ikoko. Tobva tasarirwa neMorton Jeffrey. Morton Jeffrey hongu iri kushanda, asi haisi kushanda iri patinoti pachirungu pamaximum, nezvikonzero zvinoti machemicals emvura, makanzwa masvondo apfuuraya, mazuva apfuuraya, kune mbenge kusina, anenge ari mashoma. Semazuva apfuuraya pakanga pasitorina, chiteshi chikambovharwa, iko zvino chakavhurwa chiri kushanda. Asi iyo mvura iri muleki Chivero nemuleki Manyame yakambomira sei? Vanhu vanongoti vakaona pane zvinenge mvura voti ndiyo mvura inofanirwa kunotorwa unzi icheneswe. Mvura iri mumaleki aya yadzikira zvakanyanyisa maringe nedrought ririko gore rino, hakuna kunaya mvura yakakwana. Zvinhu zvinosuwisa zvamuri kutaura vachideme, zvinototyisa, zvinotovhundutsa. Saka kana chiteshi icho chekunana Harava chakavharwa, zvinofambiswa sei? Hatina here zvimwe zvinogona kuitwa? Nokuti vanhu vanobvunza mibvunzo iyoyo kuti hakuna here chimwe chinogona kuitwa. Imi mataura nyaya yekusanaya kwemvura kwakanaka, tinoziva kuti izvo ndezvanyadenga izvo, ndezvanyadenga. Asi isusu sevanhu hatina here zano, hatina here sehozi, tinoziva kuti vana mai vanochengetedza, vana baba vanochengetedza chimwe chinhu chakavandika kuti kana tasvika pai pakaoma ngatidai. Hatina here kana kunofushwa mvura vachideme? Mashoko akanaka. Zvinotaurwa izvozvo kunzi panonaya mvura dai taizoita inonzi harvesting, kucheredzera mvura inoitwa harvest yozoshandiswa muzvirongwa zvinenge zvichiteera. Mukatarisa muno muHarare province, iririko rimwe guta, handirimiriri hangu saka ndikwanise kutaura nezvaro, kunoitwa harvesting yemvura iyoyo. Pane mazitengi mahombe esirivha akaiswa padzimba kuti kana ichinge yanaya, vari padhuze mudhuze vanokwanisa kunge vachizocheredza mvura iyoyo. Asi zviripo zvine zvaMai Chisamba ndezvekuti kune drought. Saka drought solution inenge iripo ndeyekuti tiite zvibhorani. Zvibhorani izvi zvikaitwa hazvisi kuzoenda nguva refu, nokuti water table ndiyo imwe chete iyoyo. Zvatoda kuti mvura iri pasi, iri muvhu, ndiyo imwe chete iyoyo inodhonzwa nechibhorani chaAmasunda, chaMai Chisamba, nechangana. Saka kana kusina kunaya mvura yakawanda, zvinorevawo kuti mvura iri pasi yakanyura kuenda pasi ishoma. Regai mugozovai muenderera mberi muchikamu chinotevera. Ngatimbotorai mafemo.